Mukwasha munhu akarora mwana wenyu mama. Zvikanzi ndosva ndiri kutaura ndiri muridzi womwana. Kana makundikana izvozvo, siyai mwana wangu. Murambe mwana wangu. Zvikane Mukwasha no problem. Ine hangu andina kuramba mwana wenyu, but ndakundikana kuti pamukadzi wangu ndinogara ndichiziva chikomba chake. Ini zvinotosapotwa nemi amai vachona. Saka inini hangu no ndakuruwa pasi ndiri kukumbirawo vana. Ndine mashoko akataurwa naamai pakakumbirwa vana. Ndimataure. Sudzulai baba. Sudzure. Fafaidze. Tikutukanere. Tikutukanere. Saka ndiite sei? Secret. Izwa Zimbabwe nyaya yakataurwa na vana Vamwene, vana mbuya ndati muri ko ikoko. Izwa zvakataurwa nevamwenyu vachiudza Mukwasha. Mushure mekubata mukadzi wake nema message anorodza chikomba ichi. Shanotoziva. Mama ndiri kukumbirawo vana. Sorry Mukwasha. Atikukwanisa kukupa mwana pari zvino vana pari zvinozi. Kukazoya umwe munhu anoti vana ndi vake. Unozoita sei? Isakupa vana. Handiriya siudza umbada tirove pakadzikadzi iwe handiriya iwe siudza wana ndirove ndakakumbira handiriya maikandira tirove iwe handiriya iwe umbada tirove ndakakumbira handiriya maikandira tirove iwe handiriya iwe umbada tirove ndakakumbira handiriya maikandira tirove iwe handiriya iwe tirove pakadzikadzika kia fofo piorota. What am I disappointed for the pitani pro? Fana to the package of driver. Wakachwemba kimilikash. Sympathy to what am I? Hati. Then you're really beautiful. Hati. Wakachweb. Rikiti vo. Vana vangashida kutorwa nemukwasha vangani. No, ndiri kurangarira kuti ndakapiwa ndiri kuona mabhuku pangu ndisina kuzonyora kuti vana vangani. Okay. Asi ndichirangarira kuti 2. Alright. Asi mwana. Vana. Vakati wandei. Kuwanda kunotangira pa 2. Inzwa ishoko muri yeZimbabwe. Kusimba kwemashoko acho ese zvawo. Wadi wangusiyana nomutauro Mukwasha. Achitamba kene munhu wake. Iwe nomukadzi kana musina nezomba menyu. Hapana problem. Mama ndinokumbira vana. Kuti kupe vana pari zvinhu zvatiri atikwanise. Kukazoya mumwe munhu achiti vana ndi vake. Uchipedza amai vatori nenyaya yakakwana zvese. Vanenge vantoziva kuti mwana uyu kana kuti mwana wavo ane vamwe vanhu kuseri vanogona kunge vari varidzi vevana. Ndiwe Mukwasha kwauri waudzwa mashoko aya. Ndimi vabereki mune mwana. Dai vapindira kuti paungane makereke kana vechivanhu vapindire padambo pondana nokuuraya kwevanhu vanonzi vanhu 2 vakadana namurume nemukadzi. Ishokwadi. Ndosaka Shemakati ndaifunga kuti hazviitike. Ndinzwirewo yangu. Saka murume uyu Mukwasha uyu mushure mekudzwa mashoko aya na hambuya akati kudini? Amai kumagunde, amai kumagunde, jekesa musutu, kufamba huko. Achizokera rake. Kubva kumba kwa hambuya. Iso zvali kumondoro. Murume uyu kumondoro ndo kumusha kwanogara. Yes. Ndo kwanga achishandira. Iye murume anoshandira kunze, kumondoro ndo kwanga achigara uko. Kunze kwenyika. Kunze kwenyika muZimbabwe. Alright. Asa anoshandira kunze kwemondoro. Ndo kwaitumira magroceries. Magroceries achenda kumondoro. Munhu waitumira magroceries kuti anopa mudzimai wake. Vanozivana kusvika papi? Vanozivana zvezvongoti kusangana mukugara. Kuite zvokama, kusangana mukugara ndepi. Asha paunenge uchienda uko, uchienda une zvinhu zvangu. Ukama hunosimbaka? Yes. But mashoko akazobva kuna ambuya. Yeah. Okay. Regai timbonzwa vidare. Kuti vanoti kudini? Dai wanga uri wewe Mukwasha.
waita sei? Waudzwa mashoko aya nahambuya 0713-938-538. Kanyemba hambuya avo vanoda shamu ine munyu yakataurwa kane mutungamiri wenyika President Dr. Munangagwa. Ndinonzi gift mahwani pachinoi hambuya havana kukwana. Hey! Yeah. Mwana uyu, mudzimai uyu nemurume uyu mungazive kuti makore avo ari papi, vakura sei? No makore ndinozofunza mukoma kebe. Ndiri kukumbira mukoma wangu. Kana tichifambidzana tese izvezvi. Munokona kufokasa kufambidzana nesu. Muchitiudza kuti mukadzi uyu nemi makore enyu zera renyu rasvika papi. Vava nenguva yakareba sei vachigaramezi? Nenguva yakaita sei muchigaramezi zvokuti kufunga kwako mabasa aya angadzika zvakaita sei? Uyezve wawakataka kubata uyu ndega here? Iwe Kanyemba naBhozho hambuya avo ngavakwane mhani, asi ivo zvinoratidza kuti ndivo hunhu hwavo hwechifambi Mukwasha kudare. Ndapedza newe, ndinonzi Rashidi Kaunga, ndiri kunoko kuGuruve. Mukwasha asati aenda kudare. Aiwa asati. Ari kukumbira mhuri yeZimbabwe. Chinhu chaanga akafundirira akagara nacho. So pakataurika nyaya nezuro paya anoti ndange ndiri muroad mazvo nekuti nanhasi asaenda gutsikana. Ndibatsireiwo. Kanyemba naBhozho, murume uyo kutaura chokwadi ndiri kuona sekunge hapana kana mwana wake ipapo. Ndinonzi wiriranai kahwiti, ndiri kunoko kuHopley. Eish, Baba Isabel. Ndiwiriranai uyu kahwiti ari kuHopley. 0713-938-538. Kanyemba hambuya ava ndivo vatori pfambi vatodzidzisa mwana chipfambi ichocho. Ndinonzi gamuchirai tsodzo paBuhera office. Mameseji ari kubva kwateerera aya. eish. Kubudikidza nemashoko akataurwa nahambuya. Regatinzwe 0713-938-538. Munobatsira seko murume uyu. Hambuya vanoziva baba vevana vemwana wavo. Ndosaka wakataura kuti chimbosiyana nevana. Kupakazoya mumwe achiti ndauya kuzotora. Vane ruzivo. Pane zvavanoziva. Paitaurirwa Mukwasha mashoko aya, mudzimai wake anga ari kupambasa. Anga aripo. Anti Mukwasha angaenda kuabereka. Mukwasha akatotevera kumba aitotevera kumba kwani? Kwambuya ka. Yes. Kuna ndokune mudzimai wake. Ndoko anga atotevera ikoko. Ndoko ainosvika chisangana nemashoko. Hambuya manyama. Ndapa kutenda hangu. Ndinonzi Samuel Morrison pa biografia. Kanyemba naBhozho murume uyo ngatonge ega. Right. Hambuya avo ndivo vakafanisa mwana wavo hunzenza. Ndinonzi chepamhondero icho hambuya vanoziva kuti mwana wavo ipfambi uye vana havasi vemurume uyo. Ndinonzi Nobedi Chabeta, ndinonzi Morrison Nobedi Chabeta, ndinonzi Nigeria pa DZ extension, ndi Nigeria pa DZ extension. Hanzi hambuya vanoziva ka baba vevana. Dhimoni rapinda muvanhu kadzi harichadzoreki. Iko zvino mukadzi atonzi hana chikomba hanzi haana chikomba chatova chinhu chokuti akaudza vamwe vake anotosekwa. Alright, tarisai tarisai kuri kutangira sapoti kuna hambuya. Vakadzi vafumuka, havachakoshesi miviri yavo. Ndinonzi Colin pa Highfields. Alright, ndaibata. Dhimoni rapinda muvanhukadzi harichadzoreki. Iko zvino mukadzi kutonzi hana chikomba chatove chinhu chokuti akaudza vamwe vake anotosekwa. Tarisai kuri kutangira kasapoti kuna hambuya. Vakadzi vafumuka, havachakoshesi muviri wavo. Ndinonzi Colin, ndiri pa Highfields. Ndiri kubatwa naJoram Mafugizi. Hanzi kudi. Kwanzi dai ndiri napa mwedzi waindikuda ndaikunosenda vapfapfaidza. Kana. Joram Mafugizi. Aiwa. Rega kukundwa nemiedzo. Handitika, please, rega kutonga wega. Tinotenda muri yeZimbabwe, tinotenda murume uyo nekuzvibata. Ndozvatinokurudzira izvozvo. Rega tinzwe.